Tinokutokezai mabuja kana katauya Nenhau dzanyasi zuva rechigumi nosere mwedzi uno waZvita. Ipapa takuringana nayo kirina masi yokutoti ipapa muchatoona kutoti dzimwe mazuva tinenge tiripo panhau chimboita zvokuti zvinhu zvitekaire kwese kwese. Ipapa rikaiti kupedza nyasi dare rinoringana zvokugadzirwa kwevanhu vanenge vachida kuzopinda musarudzo nominations court pachirungu ragara nyasi rikagotambira mapepa owanhu wese vari kuda kupinda pokare musarudzo dzowanhu wakabisiwa naChabangu waye. Ipapa nyasi tatofara kunyepai kutoti wakaita sana gifts sizi vana muChiBuja wabenuka pokare kuisa mapepa yavo, wakaisa mapepa yavo zvakanaka. Kureketa kuno sarudzo dzichaitiwa zuva rechitatu mwedzi wakukadzi mugore riri kuuya dzinenge dziriko kunzvimbo yopelanda Shabalala mukobha yodzauru zvimba yokumabuda zuva kwaseke pokare nokuChegutu yokumadoka zuva. Ipapa ndo nzvimbo dzomaMP dzinenge dziripo. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvitekaira seipo zvinenge zvaitikapo. Ipapa kwakundoringira kuti zvinenge zvitekaira sei, asi kuona kwedu ZANU-PF wachaita pokare zviya zvagoitiwa pakapinziwa ana Scott kuti zeki inondonzi vanhu havachabvumiwa pakupinda nodare zvova zvatopera zvakadando. Tikaiti kuona kuti zvinopera sei. Ipapa wamwe wagototi dai wareka hawo kutoita zvokutopinda zvacho nokuti palibe chezvinochinja, palibe chezviri kubatsira, asi rekai tione kuti zvinopera sei hwendo huno. Mutungamiri weguta reBulawayo David Kotati ipapa nyasi agonga ari kutenderera achiona zvipatara zvomuguta reBulawayo. So nzira yache yokupedza gore nayo. Aenda kuchipatara choIngucheni, akaenda kuchipatara choMater Dei, akaenda kuchipatara choUnited Bulawayo Hospitals, akagoita izvozvo achimema nokuringa kuti basa ravo rikutekaira sei. Azopedza acharipo ipo pahotera yoHoliday Inn. Kaiti kuona kuti zvinenge zvipera sei. Wamuturi wagotanika pachena kuti wamunangarwa waribeka basa rokuchinja zvinhu zvonyika ino kuti zviite zviri nani. Kureketa kuno watanda pokare kufunga kuti wari kufanira kutenga mabhazi mamwe muchikuziva mabhazi akonzi atengiwa munguva yeCovid pachiribe kana ribodzi rakambooneka kutekaira kuti mabhazi yo akaendepi. Wabenuka pokare wakureketa kuti wakuda kutenga churu chemabhazi wakomana kwai makore mairi anoteera. Zviri kureketa kuti mabhazi 500 pagore. Kureketa kuti mabhazi aya ari kutotengiwa anofanira kunge ari kutopfuura ribodzi pazuva rega rega. Munofanira kuona bhazi itsva pazuva ribodzi. Imi zvakaita kuoma. Rekai tione kuti vanozvikona chere kana kuti manyautsamuka mwaso mazuva ese. Nhandare yondege yomaHarare yahwadza nyasi. Ndege zhinji dzanga dziri kuuya kusanganisira dzeEthiopia pokare nodzimwe dzese dzanga dziri kubenutsiwa dziendesiwa kuBulawayo, dzimwe dzibva dzaendesiwa kwese kwese nokutoti kwai ndege yoRwanda yaputika vhiri penge ruda kusimuka. Ndipo munotoona kuti zvese zvinoreketiwa zviya kuti takabva tanhadzira nhandare tabva taita sei, manyepo palibe chisvinu chakaitiwa ipopaye. Nokutoti kana dai wakainhadzira zvisvinu waitadza nei kuti wanhadzirewo zvinoita kuti ikone kuita kuramba ichisenza pakaita chinhu chibodzi chavhiringa. Ipapa kandegeko kaakaita kupfika nzvimbo dzese pachiribe pokumhara nokudi unobva waita kuona kuti zvakaita kunyangara chaiko. Rekai tione hedu kuti zvinopera sei. maMP oZANU-PF atotanikiwa pokare kuti aribe kana pfungwa dzokubatsira vanhu munyika pokare nopfungwa dzokuti nyika yedu iendere mberi, asi kutoti wari kundofunga hawo zvavo zvokuti omora sei kuhurumende yedu. Ipapa wagoita zvokutoti tirikuda kuti tinge tichipiwa mari yokupfeka yokutengera mbasha dzokupfeka. Imi munhu unozvitengera wega mbasha. Ipapa wakutofunga kuti zvawakatadza
kuzvitengera wakutofanira kutengerwa nehurumende pokare. Wati goti reketaiwo kutoti wari kuda kuingidziwa mari yokutenga dzimotika. Warume, kwai dzimotika dzatiri kutenga dzinoita bako wanhu wanonzi maMP. Wanofanira kunge wano dzimotika dzinoshisa mbishi. Wakomana. Rekai tione kuti zvinopera zvakaita sei. Wamwe wazondinakidza kwai ipapa tikuda kutoti tibvumiwe kuti wakadzi nevarume wedu wange wachiuyawo kumahotera kwatinenge tiri kurara ikoko. Unobva watoona kutoti kutaika chaiko. Palibe kana chibodzi chavari kureketa chokuti vanhu waitiwe zvakanaka zvovaivimbisa kuti tinobva tainokumiririrai. Palibe kana chibodzi. Zvakutanikiwa zvese manje pachena. Wendo huno rekai tione kuti zvinopera sei. Tiri kufarawo kunyepa kuti woZimbabwe Lawyers for Human Rights ipapa waendesa mapepa kudarodzi mhosva wachida kuti wanoitazvo majere wadzinge mubiyawo nokutoti ari kuitazvo ZANU-PF zviri pachena zvokuramba achitoita kutomirizika chaiko kuita somweya yotsvina ari kweikweyo. Rekai tione kuti ichapera yakaita sei. Asi wakazvikona izvi wazhinji wanofanira kugwisiwa ipapa. Ticharamba hedu takaringa kwazvinoendapo. woZimuta wari sangano rinoringa nezvokodzero dzowabasa wari warairidzi. Ipapa wagoreketa kuti hurumende inofanira kuti iingidzire mari dzinotambirisiwa warairidzi womunyika medu nokutoti wari kutambirisiwa kwai wari kutambirisiwa matere chaiwo. Ipapa pamari yavari kutambirisiwa kwai $300 chaiwo madhora okuAmerica. Asi wari kukumbira kutoti dai asvikawo pa$900 kunoka muture abe chaakareketa. Wari kuti inoboyekepi. Apa wakuru weparamendewo wari kundofungawo zvavo wega wakabva wati aiwa muturi ita zvatiri kuda tobva tapfuudza bhajeti rako. Kuno palibe kana chibodzi chinoitika ipapa. Kutoziva kutoti njodo iri kuenderera mberi. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa. Tiri kurwadziwa kuti kuno vanhu vapfumbamwe vari kunzi wapfa pamugwagwa weHarare unoenda Bhindura. Kwaita motika hwiri kumaHonda Fit kwaita kugwemana kwakapfuta kwese. Kuno pachiripe kana chibodzi. Wakomana vanhu watsva kutsva kusvikira watsva zvokutsva kusaya kana mubodzi anozikanwa kuti mbani ipapa. Unobva waita kuona kuti pakaita kunyangara. Patinoreketa paya kuti wakomana zvinoda kuti zvichinjiwe zvinhadzirisiwe zviite zvisvino. Ndo zvatinenge tichireketa izvi. Zvinhu zvinotadza kuti kana munhu mubodzi anosayika anoponawo patsaona yakaita seiyoyi zvakaita kunyangara chaizvo. Mweya wapfa dai yazorora murugare. Kupera kwesondo kuno kwakaona vanhu vanosvika watanhatu wakapfa ipo paWarren Park paye. Makombi mairi pokarero rimwe bhazi zvaita kugwemana pokare. Unobva waita kuona kuti nguva yataari yaita kunyangariwa. Watyairi dai watoita zvisvinu wakona kuboya kuti wochengetedza seiko mweya yevanhu. Nyasi pokare kwaburitsiwa kuti kwai kuno bhazi roCAG ratoita zvaro kurara nopasaiti chaipo. Unobva waita kuzvisaya kuti zviri kumbotekera sei. Ipo pamugwagwa unoenda Karoyi uchibva Chinhoyi. Rekai tione kuti zvinopera sei. Tikundotenda kuti palibe kana mubodzi hanzi apfawo zvanyasi zvinhu. Ticharamba chikunyepai kwazvinenge zvichienda. Wakuru wehurumende wari kufara kuti kwai nyika yeIran yabisa dzimwe nyika 33 kuti dzinge dziri nyika dzinokwanisa kuenda kuIran kowaribe kana basa nomavhisa. Tikuramba tichizvitenda kuti Zimbabwe iripo ipapo. Wari kuita kufara. Ipo vanobva watandaka kureketa kuti re-engagement. Hede. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apawo wakomana wekiriketi kunyadzisa kwawo kuri kuenderera mberi. Wakatochaiwa kaano iyo Ireland. Bvawajiwa zvokuti palibe kana chibodzi chawagowina. Wanoita kunyadzisa idi. Rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Ipapa kuramba kwawazuma kuti wachagomirira nokutsvagira bato ravo rutsigiro kwaita kuvhiringa vanhu. Asi vamwe vari kuti aiwa ndiye agotandaba. Zvakatandana Thabo Mbeki paagoreketa kuti aiwa bato redu razara matsotsi mbavha nevanhu vanoita zvonhafu chaizvo kuitira pfini chaiyo pamari dzohurumendedzi. Kwai saka ndinoenda bako tsvaka rutsigiro kuti unobva waona kuti paita kunyangara. Kunyika yeCongo
kunosarudzwa zuva rechitatu chairo rataringana naro riri. Apa vanhu vari kunzi vari kuita zvokukubana zvisvinu zvishoma, kwai vari kukubana zvisvinu chaizvo nekuti zvichapera musheshere ipapa. Dare guru muNamibia kwairabihwa kutopindiwa nematsotsi chaiko, wari kuita kusaya kuziva kuti chii chaizvo chaakiitikawo munyika mavomo. Tione kuti zvinopera sei, pokare kuti kune vanhu chero vachabatiwa kana kuti zvinenge ramba zvakapfa zvakadando. Kune vanhu vanosvika 60 nomubodzi wakapfira imo munyanza wachibva kunyika yeLibya wachida kukobira kuenda kunyika yeEU. Wakomana iko kuEU ku unobva waita kuona kuti wakomana nyika dzemuAfrica wakuru kwedu dai waitoita kunyara chaiko, nekuti zvisvino baizvo kuti makutukutu wanhu anoramba achindopfa gore negore, nguva nenguva, zvakaita kunyangariwa. Mutungamiri weIjipiti oCCC wayapinda pokare kochitatu. Aiwa, rekai tionekwa zvinoperera. Joe Biden kwaipapa agonza ari pekukuwadziwa pakaitika tsaona yakavhiringa motika yache yaanga ari kutekera nayo. Rekai tionekwa zvinoperera izvozvi. Asi haiwa, paribeka ari kenda. Tiri kuramba tichiona ipapa kuti musvinu. Mukahatikidzwa kanyasi patiri kupetera zvirauro, kwaipapa papa wamaRoma, Papa Francis kwayagoreketai kutoti mafata akwanisa izvezvi kuchatisa ngochani, nokuti wakomborera chaiko kuti zviite zvisvinu. Zvinhu zvanga zvisimoba mucheche yemakatolike, obva watoona kutoti ndo kupinduka kwemazuva kuita kusanduka kwezvinhu. Rekai tione kuti zvinenge zvigumira kupi ipapa. Tiri ipapa maBuja, aiwa, rekai tigumire pano. Ndini wenyu maMhanduwe Wenhau.